hazvina kumira zvakanaka hama dzadiwa munyika yeZimbabwe. Pare zvino angori manyama amire nerongo. Nyika yakamira negumbo rimwe kutaura kwatiri kuita. Sezvo the faction yeZANU-PF, the party yeZANU-PF iri kuita mafactions akasiyana siyana. Pane kudhonzerana kurimo tikuona pamusangano wakaitwa nezuro zvinonzi iDiva ifanira kunge vakanoatenda musangano wemhiri kwemakungwa, asi havana kuenda nekuti vaitya kuti vangangowana yave nzvimbo chigaro chaenda nemukomana. So nonga tese takaona kuti mukomana mutevedzeri anga akatsamwa, anga asiri kutomboda izvozvo uye aithreatina kuvhura madhoketi. So anyway, rikaitinzwe maaudios emakomrades vari kuti vari ready kumira na VP Chiwenga kana vakanga vatora chigaro. Rikaitinzwe vachitaura vanenge vachishandisawo vachimhanyisa vanenge vachimhanyisa mamessengers handizvo zvazvo pakuti dzimwe nguva timu Chiwenga yambopiwa mukana wekutonga, dzimwe nguva zvaizochinja zvinhu. Vakomana vari kuluta pachena vachishotesa vaizochinjawo malutiro avari kuita. Pamwe zviro zvaigona kuzochinjawo hazvo ipapo, asi matongerwo enyika aisambochinja because mind you kuti vana vamunanga vaMugabe vanga vane timu ravo futi vanenge vachishandisa. Vana vanenge vachitonga vanenge vane vavo vanenge vachishandisawo vachimhanyisa vanenge vachimhanyisa mamessengers vachimhanyisa kuita zvinhu zvavo. Saonekwa the president vaida kutengesa Diamond, saonekwa the president vaida kutengesa nuclear mufu. Kune vanhu vanenge vachitambisa furani zvakafanana naChiyangwa. Chiyangwa anga ari vana Chivhayo panguva yaMugabe, ndio anga ari Chivhayo wana vaMugabe vaimhanyisa kumana manye nezvizvi pusha zvakati pusha izvi vana Chiyangwa vaya ndio anga ari vana timu Chivhayo panguva dzavaMugabe. Zvino vana Chivhayo varipo mazuva ano vanozodzoka mazuva zvekusotesa vachiita zviya zvekudii manje. So even Chiyangwa anga ane kadhati anga nako kadhati kasvikawo. So wega wega anoyazotonga anenge ane vanhu vakewo vanongoitawo same thing zviri kuitwa naChivhayo izvozvizvi. Tomboti vaChiwenga vanenge vakutonga vanenge vave naChivhayo vavo panguva yavo. Unozviona manje ndinoda kutaura saka zvakufanana mahwane racho ripo dambudziko ritongoripo iwowo paunotopinda. Izvozvi paunopinda iwewe handi unotora timu rako ndoraunesa padhuze. Timu riyawo ndorechimhanyawo richiunganidza ndorera kuisawo muhomwe maro. Ndosemu zvaingoitika panguva yaMugabe, asi kungoti Mugabe panguva yamanje yanga asingaiti show off manje. Iyi show off yanga isindikoi yekuti utodzikama kuti ningi ane mazimari akabuda ekudai anenge achidaidai yaingorohwa mari but yairwa kamwe kachiwande. Manje uyu inotobuda pachena, vanhu vanobuda mari vachitoita yekuflasha kuratidza kuti tinaye kuzana. Rega timboona kuti zvinobva kupi zvichinowira kupi futi zvese because kweimhepo chamboputi chikauya chinombovhuvhuta chosumudza mhepo kusvika mudenga vachinongozoti saka chimwe chinenge yacho wangu tongoti mhepo inenge ivhuvhuta inosvika pakuzodzikapa because mhepo haingazivhuvhuta usiku nemasikati for the whole day for the whole week inosvika pakuzodzikama chete. Saka hai mhepo inenge ivhuvhuta but pamberi apa inodzikama zvayo. Saka rega timboona wangu but ini ndofunga kuti dei vanhu vakaita sana vaChiwenga vachibuda pachena vachitaura chokwadi vachifesa munhu ati kutonga aripo kuti no zvinoda kutonga nyika zvachese hazvina kunaka. Ngatibvume kuchinjana, utongi uhu nehwekuchinjana, umambo nehwekuchinjana, kuchibva umwe kuchipinda umwe, kuchibva umwe kuchipinda umwe. Kuda kusvika pakufirapo here kuisa mambo kunzi mambo ndi king. Aiwa utongi hwenyika hahudi kudaro kusvika pakuti kuda kufirapo kuti ndinoda kutonga kusvika ndafa hazvina kunaka. Zvinoda kuita Museveni kuUganda hazvina kunaka. Kana chinzi 2 terms igadziwe 2 terms. Nekana vanya vachida kuramba chingotitonga vari veZANU-PF vakawirirana kuti nyika ifanira kutongwa nevamwe vanhu vasiri veZANU-PF vachingochinyana havo vari vega apa chakaipa. Asi chinorwadza chekuti munhu ana kuzofirapo pakutonga kwacho achingodya ari ega. Tichinjanai izvo zvavakataura kuti ZANU-PF Zimbabwe ndeyeiva neZANU-PF vachingochinyanayi mukano 2 terms mwopindawo mwobva kupinda umwe moda 2 terms mwobva kupindawo umwe so that within 30 years nyika inenge ine mapresident matatu 10 510 obuda 510 obuda 510 obuda
Saka within 30 years kunokapinda mapresident matatu zvitombori nani, kwete kuti unoda kutonga nyika zvachese ari ega, kwete 20 years achitonga nyika, umwe 15 years achitonga ari ega, zvibudewo mama. Saka zvakatiudza kuti nyika ndeyavo havo, asi zvavangobvuma kungochinjana zvavo, nyika yavo yacho iyoyo. Isusu vanhu vavo techingoro zvichiitika because tisu vaokeri, ivo ndio vatambi vebhora vanenge varimo munhabvu munhandare chaimu setakagarawo pamabhenji paya tichingookerawo atoona. Saka vakagona kudaro zviri nani, vachingochinjana havo, isu takangookerawo vachingoita zvavanenge vachida nenyika yavo, nekuti ndeyavo nyika yacho. Vamwe vakavatorera nyika yavo nekuti vakatobheja kudzidza kuti tichapa tichingotonga tichingochinyana nevana vedu nama dzedu, nyika yeZimbabwe yedu, isusu takarwa hondo, isusu masoja. Ndo zvasiyana nepanguva yaMugabe waona. VanaChiyangu vaizviita zvavo but zvava zviri decent zviyazviyaona. Manje izvi zvaramba vachivhayo izvi zvemaiwe kuzoita kushaina, uchishainika kuti mari yacho unyabva kuti munhu wacho haana kuiwana zveferere zvakanaka zvakachena, asi anenge achiita kushaina nemari yacho iyoyo. Zvafanira kuti akadya mari dzimwe dzaakadya dzematenda akapiwa sekugwana yesolar project imari yafanira kubenefita vanhu iyo, asi akaidya. Nanhasi hakuna solar project yachaenda kutozoitwa, asi mari akasamhoma akaidya, unoona. So ndo zvimwe zvinhu zvinorwadza zvaizvozvo, kuti munhu anotobira vanhu anozigama kuti is a criminal source, mafeafea achibva is a criminal source, anopozvongora, asi hazvichaoneki manje nekuti akutama nevanhu vari kumusoro vakatonga nyika. Zvongozi kusabata munhu iyeye pamubata hokoyo, you see. So hazvisi clear ona, hazvina kujeka, hazvina kutombojeka pachese because chaakushamisa apa ndechekuti all of a sudden vaakutaura kuti ZANU-PF inofanira kuhwina harmonized elections 2028. Acho haimboshedzerwa futi kuti hakuna ma-elections achina iwayo. ZANU-PF vacho vari kushedzera kuti mamunakanga havasi kuzoita ma-elections, ngatiregedzere ma-elections. Voshamisika futi vachinzwa uchiti ZANU-PF inofanira kutohwina ma-harmonized elections 2028. Saka zvinobva zvarasa futi vanhu brain vakushamisika kuti ko zvinobva kupi zvichienda zvichienda kupi, hauzonzwisisi kuti koma uchedzera kuti ma-elections ngaasaite. Apa president unotaura ZANU-PF inofanira kuhwina ma-elections, saka achakonesa ma-elections ari president weZANU-PF ndiani, uyezve ZANU-PF ichaenda here kucongress yachona yavanoenda muna before ma-elections iyayo muna December, should be December 2027. I'm sure ndipo vachaita elective congress yavo. Saka kuda kuti vachaenda kucongress vonosarudza president akamirira chamira ma-elections, because yavapunaka kwa term inofanira kupera 2028. Saka term yavo ipera 2028 kuda kuti kuchaenda kugeneral kunonzi elective congress. Elective congress inenge yakutomastructures eZANU-PF maprovinsi kwese vanenge vakunominata munhu wanoda kuti vanosarudza kuti aende kunochuzwa kupi congress, azove ari president anovoterwa kucongress. Congress manje kunozonosarudzwa mutungamiri anenge akapinda kuti kunobuda maproposal from the bench kana kuti vama-audience kuti kuti ninge atitonge vanhu vochivhota zvinoitwa neANC kuti vhota kusarudza kuti vanoti Mnangagwa ngaatonge ndevapi kusumudza maoko, vanotiwo vachiwera ngavatonge ndevapi kusumudza maoko. Saka anenge ahwina kucongress ikoko ndiye anenge akusuppose kuzomirira ZANU-PF ari candidate weZANU-PF na 2028 election. So hazvinzwisisiki manje kuti vachaita here kucongress vachona zvirwo zvaibhozvikadzi vaMnangagwa vachapostpone ma-elections. Takuza zvakutaurwa zvipo futi kuti vakuda kuzoita vachaita ma-elections apo zvaimbonzi vachapostpone. Saka unotoona kuti pane kamwe ka-element kekupushana kekunetsana mubato mavo imomo muZANU-PF. Vamwe vachiti haya mayas tofanira kuenda kuma-elections, tofanira kuenda kuconference, sori kucongress tonosarudza mutungamiri wenyika anenge asarudzwa nevanhu. Vamwe vachiti aiwa ingazvidai. So vachiti pakudhonzerana, asi hazvisati zvakanyatsobuda pachena, but it looks like pane kudhonzerana kuripo, because ishi yageza yekutaura yageza iyi haingori yega. Kune vamwe vari mutop ZANU-PF vari kutosapota zvitongwa nageza, ende kwete kuti vari kusapota, vari kutomutuma taura zvakati uchiti.
ndevamwewo vari kutaurawo pfungwa dzavo mhuri yezimbabwe kungopanana mazano panguva yatiri inoi kuita kuti tese tingogara tichiziva kuti vanhu vari kufungei, vanhu vari kuplanei in case yekuti zvinhu zvaenda kunorth kana kuti zvaenda kusouth. Ticharamba tichikupai mamwe maupdates as time goes on. Don't forget to subscribe to our YouTube channel guys. Tikudawo kuti tikure kuti hatigokavha maelections ari kuyayo zvakanaka, muchinyatsowana info yenyu yese yamunenge muchida.